Makadi baba. Tiripo makadiwo baba. Avarwiri maoko. Munenge muchirovera here pamadhiramu? Zvakaramba iyo. Zvakaramba? Zvakaramba. Nyaya yelicense inonetsa kai. Ko zvino imi muri kuti zvakaramba. Asi pane mari yandiri kuona inosvika 1000. Makaipani? Ndabva kurovera ndakafonderwa nevanhu kuVID vakanditi dzoka. Nyangu arovera kudaro tinokwanisa kuitira kuti license rako ruwane. Ndakapa vanhu kuVID. Vama badara 1000. Ichokwadi. Unoona chii murume? Paunotanga kuzobvunzwa takutaura newe so, ndipo unotanga kujekerwa nezvimwe. Ine rangu basa ndere kudzumbunura, kupepeta nekuyanika pachena. Saka zvawakabvisa 1000, license racho rakauya here? Harina kuuya, pandiro vakandiratidza pafoni, zvokunditumira pafoni. Asi hauna kuriona? Handina kuriona. Munhu wese akungoti vakavarwa. Asi unoziva kuti chero dai wangoro wakatovharwa waitozviona watovharwa usinombozviona. Nyaya yenyu baba iri pachena. Sadriver wetractor. Zvamakabva kunorovera muine dzungu rekurovera. Kune vakatora mukana wokukufonerai. Zvokuti vakaona nhamba kupi, izvo taakuda kupasiya nokuti mungatozovenga vanhu vakawanda. Asi makafonerwa nevanhu vachikunyeperai haisi VID yakakufonerai. Uye hakuna license. Uye 1000 ramakabvisa zvakavharana. Saka chandiri kuda kuita iko zvino kukubatsirai kuti murikave 1000 renyu. Ndotenda prophet. Ndotenda prophet. Modzokera zvakare. Imi muri kufanira kunopasa madhiramu ka. Ko zvino mukawana license marovera murodhi macho munozofamba sei? Modzokera zvakare pamadhiramu. Mopasa mowana chitambi chenyu zvakanaka. Ndotenda prophet. Ndotenda prophet. Iwo nemukadzi here ndinoda hongu kana kwete? Hongu. Dai pawakarovera wakangoignore kamusikana kanga kakamira padhuze neice cream kawakapa nhamba, ungadai usina kubirwa mari. Unenge wati regedza ndiperekedzwe nemukadzi, tinobvunzira zvelicense risiri kubuda. Zvino Fred une dambudziko, unozonokokota. Saka nawo toda kuti tirikave. Asi ndoda kudzidzisa wese akanditeereresa. Kazhinji paunobirwa, unenge wazofunga shortcut, the easy way. The process is unoenda unobhuka motikari yako yekudriving school ndizvo. Wopinda mumadhiramu. Kune U-start kapa. Koita 3.G. Ichiri kwere 3.10. Neparallel parking. Woenda kuroad. Wopiwa chitambi chako. Kana uchifunga kuti license rinotorwa neshortcut kuti rinouya uri kumba, ameno hako unorasikirwa nemari. Kana kuina ari kuronga kunobhadhara kuti awane chitambi achijamba process yandataura, kanganwa, enda unodoneta. Ibva papfungwa iyoyo, enda unotora chitambi chako chaunosainira wega. Hakuna chitambi chinotumirwa paWhatsApp. Never.
Semuzai maoko baba tirikavhe mari. Mari yake ngaidzoke. Nhasi kwete mangwana. Nezita raJesu. Nezita raJesu. In the mighty name of Jesus. I have good news, Papa. I have good news. Ndotenda prophet. Patiri kusvika musi wechishanu. Sapatina. Pachishanu ipapapo. Ndotenda. Munenge mawana mari yenyu back. Ndotenda munhu waMwari. Goodness and mercy iriyo amana tivret batamutumwa uponesi. Prophet T-Freddy, the Goodness and Mercy Ministries vanokuunzirai Restoration Night muswe Friday 31 October 2025 pa Goodness and Mercy Ministries pakona pa Highland Road na Mshaya Bandi pa number 11403 Mshaya Bandi Road, Glenora B, Harare. Restoration Night pa Goodness and Mercy Ministries Ngo-9 ntambama kuze yiphungwe udzanayi iphungwe mwine munhu waMwari Prophet T-Freddy pa Restoration Night muswe Friday 31 October 2025. kuti munzwe zvizere fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T-Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.